Gumbo lenyana ngambokoni kugwadza vanogwadza ini apa pangu ndakutogwadza chijoinga hato exercise atikabai kana gore dumbu rinopera here kana kuti toti makwikwi rinopera here rinopera here kana kuti toti makwikwi rinopera tosvika nhasi mbuya ndatitambe itinakunda kuti toti makwikwi moti makwikwi makwekwe makwe tinokunda here kana kuti toti makwikwi mbuya oto ndokusengedzai chiuya ipi tindemu otonakidzwa nokutotamba handinoisa hata zveina basi uchevecheve niizi kugwadza inofamba chikudonhera kufamba miti ndikusengeze kutu yangu iri famba uiti hamba endlini ndavhara abasata tombotsadii oza apa tichiri padhemu ka
faini akatiwa kusika hivi. Ndati ndo mangundo. Ndati ndakabudisirwa makonzo namwari. Arazi ndizira zvinhu. Aditi zangu. Oiva mundu inokosomera pamusoro serikali yakasumba nezvibitiyo. Inapa tikugogonyera. Unokure kuri. Mbanga kuti svika. Mai nomeka ngozo ire. Nguva dzainda dewakara bhoti ziya kuita. Vadzoka. Vanditi pandandikuda napo mai nomeka ari kudziziya ziya zvinodhivana vanazvo. Imotiki. Imotiki ziya zvaidhivana nawo. Vari kuona kuti. Vari pamusaku. Wewe Vatore kugwizi uko mai nomeka vari pamusi vari kudzidzira vana vedu. Tekisani. Mai nomeka bvunzai yega. Vandachitaudzawo vari kuinda kunesakata. Mai nomeka vari kudza vana vaitosi. ndaziva mbuya. Kuedzira mashuka. Vakagara pamuti here. Vari kudza paya. Kutogara pasi here. Nasapo. Ndizvikise mugoma wangu makasenga zviputi munhu. Tomboshingira. Hambaizwe mashoma. Hambaizwe mashoma. Havambisa ari. Vakambisa kwadiwa. Ndinodora ndovabudza kufamba. Vauza vanhu vekufambai. Vafambe vagondimirira kuti ziyai takumirira. Apo pangu apa pambuya munhu. Ndizvozvo. Sogogonera mai. Handikuti makarukwa. Ndo pari kunyanya kutigwadza. Ndizosvika here. Kure tiri kure mbuya. Takusvika. Demambozorora sasa. Hai, kuzorora imusina here kuzorora mbuya. Tokukakari kati. Handisi zvekusenzera neruoko. Vambopika sei. Pikai. Ndozorora kumberi. Abatendera mbona. Kela tsanyela nantonzi. Handagwadziwa.